Sabukoti. Petros Vakunde. Petros Mufunde. Mufunde. La Kichwaya. Sydney Mwenga. Yaya ndiye kutora munda wangu. Ndoda kuti mubve pamunda pangu. Yane mbodza kuchituba nemari da. Tora zvozvo ndi Petros Mufunde atara kuna Chiwaya laki Sydney Mwenga. Taura tinzwe Petros kuti unoti munda wako sei. Amusore shanga. Indinonzi Petros Mufunde. Ndine makore ndasvitsa makore 64 nhasi. Oh, happy birthday. Tinotenda. Mhuri yababa vangu yakauya machindambo ya 1947 ichibva kutanda. Tichibva tasvogara. Petakagara mu 1950s. Kwachibva wapuwa minda yemaeka. Pamwe chete kuti baba wangu munina wavo nababa wavo. Minda iyi inotangira kudunhu kurodhi ichibva yapinda murwizi. Yapinda murwizi ikoko ndoko takaita garden redu. Isu takarerwa negarden. Ndo garden iroro rakati raramisa makore ese ekurarama kwedu. Ini ndakazobarwa 1960 garden iroro richishanda. Kutaura kuti wakoma wangu wakabarwa, inisa ndabarwa 6 wakarerwa naiyoyo. Hanzvadzi dzangu dzakazobarwawo masure dziri 4 dzakarerwa negarden iroro. Kusvikira hondo yezotanga 1976 inini ndenge ndiri mujibha, ndenge nditori mujibha mukuru. Pamabhuku matatu enga akabatana kuti Gozvimba naGurure. Imomo magarden aya enga kungorimwa zvekungoti vanhu vaone chekungodya chete, kwete kurima zvekuita zvebusiness. Pamusana pekuti nzvimbo iyoyo yakenge iri base yamaComrades. So tichizobva ipapo ininiwo sevamwe wana munharaunda nemumusha ndakazoendawo kumaguta kundotsvaga chouwiri kundoshanda. Tichisiya baba namai vari wapenyu wachishandisa garden iroro. Garden iroro wakaramba wachishandisa kudzamara wazotora mumwe muzukuru wavo enga aigara mubhuku rimwe chete neni. Kuuya kuti wona muzukuru batsirikawo munharaunda muno uwanewo chinokuyamura. Wana wachidya, wana uchitengesawo uchiona chinobatsira mhuri. Inini ndozodzoka kwapera makore akati kuti 2019 ndope ndakadzoka ndokuona garden rangu riri kushandiswa nehama idzi. Saka inini ndozoti hama iri garden rangu iri. Saka garden rangu zvandadzoka ini ndakuchikumbira kuti mundipe garden rangu ngekuti ndoda kurishandisa. Ipapo tibva tatadza kuirara. Ende pasure pacho ipapo padongo pedu pane rukuvhute pangu, rukuvhute rwangu penge patorwa neumwe wehama idzodzi. Tikakweshana zvakare wakazobva. Zvino kungovatora garden zvakare. Kutaura kuti kuroedzera kwekutora kwenguri mawari. Mugarden mune madziwa etakachera isusu. Kareko chirimo chega chega taitoramba tichita renew kana kuti kufukunura madziwa ayo kuti tione zvekudiridzisa. Mune mimengo yakadyarwa nababa wangu. Nhasi uno hatisi kukwanisa kudya mimengo iyoyo pamusana pekuti kuno vari kushandisa hama dzangu dziri kushandisa garden iroro. Ini pendakati garden iri ndakurida ndombo endesa nokumatare kuno kwamajesuit bandaita withdraw case kubva yazenda kwachenda mbuya gore rino tikagara 4 sessions. Pamasessions session yekutanga zvakatonzi na chief chendambuya pamusana peevidence yakenge yapuhwa nehama idzi kuti ipo pari kutaurwa naMufunde kuti ndepake ipapo. Minda yemaeka iyo haistori yakeba, atori muyadhi yechikoro. Indikati haiwa zvamusi muyadhi yechikoro. Saka chief chendambuya wakati sabhuku Ishe. Sorry. Mazvita. Ishe chendambuya wakati sabhuku chenda undonditsvagira
mhinduro yemibvunzo miri yandiri kuti undiigire. Pamhinduro mbiri idzodzo ndobva ndapa judgment yangu. Mibvunzo yangu yekuti mufunde ari kugara munzvimbo yechikoro here? 2. Minda yamufunde ndeyemaeka here? Zvikanzi ndiri kupa masondo 3. Masondo 3 akapfuura tikadzokerazve. Zvikanzi handina kunge ndatsvaga information iyoyo. Saka zvikanzi iwe hausi kurwadzika ngekuti hakuna chako chiripo. Uyo ari kurwadziwa nenhaka yake. Saka iwewe mufunde chienda undotitsvagira mhinduro yemibvunzo miriwe. Ndikati zvakanaka. Ndokumbira Ishe ndikati kuti ndinotambirika ndipewo tsamba. Bandapuwa tsamba yekuuya nayo kuMakoni Rural District Council. Bandauya nayo ndikapa tsamba. Ndapa tsamba wakapindura tsamba iyoyo. Ini ndikatora tsamba iya ndikadzoka nayo kunashe. Ndadzoka nayo kuna Ishe. Ishe wakati iwo zvakanaka tazviona. Ipapo ndo pakabva pazotanga zvitsva zvokuti toda kuenda kunzvimbo kune garden racho kana kuti kune munda wako wakatokwa iwoyo. Ngekuti pike pakunzi hanzi harisi garden kana kuti munda. Ndikati land iland bedzi. Munhu anoda kushandisa garden kuita garden anokwanisa kushandisa kuita garden. Anoda kushandisa kurima chibahwe kana muzhizha asi land ndo yakatorwa yandiri kuda iyoyo. Saka kwakuchizouya kwapera mazuva akati kuti Ishe wakagara pasi chiunga chevanhu chikauya. Vanhu vakaskotaura zvavanoziva asi ruzhinji rwekenge rwuripo. Vanhu vakazouya after independence vanoziva kana kuti vane ruzivo rezvakazoitika mumasure kwete zviri original. Pekenge paine vanhu vairi bedzi wekenge waripo wakagara wachizviziva kuti izvizvi musha uyu ndio kwamufunde, nzvimbo iyi ndiye kwamufunde, garden iri ndire kwamufunde. And iwo wakatopawo uchapupu ihwohwo wachief Chendambuya wakazoti iwo Ishe wakazoti iwo garden ndiri kupa iwo vari kurima iwapo. Asi iyi nhaka yangu, inhaka yewana wangu, inhaka yewazukuru wangu, inhaka redzinza rekwangu. Yatorwa yandakutadza inini kuti ndikwanise kushandisa nekuraramira pairi. Ngepamusana pekuti yakushandiswa yatorwa newamwe wasiri inini mufunde, wasiri wanana mufunde. Ndosaka ndakazokumbira ini kuti andokumbirawo tsamba ndiende kuna mambo. Ini ndokuya kuna mambo kwakuskopira nyaya yangu. Zvazosvika kuti nhasi uno tigare dare pano apa mazvita mambo. Izvo zviri kutaurwa Lucky naSydney. Pamusoro changamira, pamusoro idare. Mambo chete. Ini nawe kutaurwa nawamfundi handizive. Ndakangobarwa ndichirima mukati ndakairima vabereki vangu. Kana iri nawe yemunda handizive. Handina munda wavo wandakagara pauri. Iwe wakaberekwa gore ripi? Ini ndakaberekwa 1970. 1970. But vari kutaura kuti hondo ichitorwiwa 1980 mimengo yakasimwa nemadzitateguru ake zvinhu zvakadaro. Yoti ndo pandakazvarirwa ivari kutaura nhoroondo yekuma 90 Echokwadi inini wabereki wangu wakazouyawo 1979. Ndokuzopuwa garden iroro naSabhuku. Inini kwakuchikurawo ndi but vari kutoti 79 80 vanga vachitorima 76. Vatoti hondoka yapera handibvi. Garden iri rakatanga kurimwa kare inisani ndatobarwa. Hondo yakazotanga 1976. Ndichitotaura kuti ndipenda fura mberi ngati
kushandiswa kwemagadheni ayo kwadzikira, asi tiri kushandisa magadheni ayo ngekuti rikenge riri bhesi remakomuredzi. Vanhu vaisadikanwa kuti vaiti mvemve ipapo. Ndo zvandataura. After 76 in 1980 makashandisa. Raishandiswa nababa wangu. Saka ndo zvatinoti iwe unogoti rakanga riri kushandiswa nawo kuma-80 iwoti ndo pandakazvarirwa. Kwati ndapindura ndichi ndakaberekwa 1970. 1979 ndo pakauya wabereka wangu muvi muarea umu. Wakapigwa magadheni 1983 nawazvimba sabhuku. Panga pasina anga ari kurima ipapo. 1980 83. but iwe baba wako wakapedza kurisenzesa gore ripi? Baba wangu inini wakagumisa kurishandisa kuma 1988. Ngoti ndopewekenge wasasanzwa zvakanaka. Asi kubvira about 1980 waitoshandisa nemuzukuru wawo wokonga watodaidza kuti uyawo muzukuru wako vanogara muraini, vaigara muraini medu mumwe chete, muvhireji mumwe chete, ubatsirikewo kurima, wana wachidya zvimwe uchitengesawo. Iwe unoti chii? Pamusoro mambo Makore, tisingakupedzere nyunguwa nyaya yawamupfundi vachitanga nyaya yavo yakagarwa pasi sebhuku rekwazvimba. Wazvimba wari wapeisa bhuku. Zvanzai waba mupfundi uri mwana wasara apa ndo uri pamba papapa minda yengerera na baba wako. Munda wa baba wako mugano wako ndi uyu. Isi wapedza kudaro wamupfunda wana kuzvinzwisisa. Kwakuti sumuka wamufunde. Mugano wawo wanga wakamira sei? Mugano wawo minda yawo baba wawo ndiye maeka. Mapegero inga akaitwa ipapo. Maeka aisapinda muma wetlands. Magadheni emazvimba akaiswa mu wetlands. Saka kumhiri kwatiri isusu tiri 6 kune rimwe mhiri kune vanhu about 9 ndo mapegero akaitwa magadheni. Wadaro wamupfundi watadza kunzwisa kutira zvatirwa nasabhuku wedu, wamupfundi wakauya kudare raMajor Street. Kubva wauya kudare raMajor Street nyaya yabva yatongwa, wamupfundi bva waramba kupinda mukoti. Vatapuwa judgment nekoti. Tapuwa judgment nekoti, takadzokera kumusha. Paita chinguwa koti yakati endai mundokontinya nezvemenge muchiita nyakumang'ara. Haana ba pinda mukoti adenzwa katatana principal. Vadasimuka ipapo kwakudzokera iri kumba. But tisati tasimuka wakadaro rakatibvunza kuti hamuna zvichemo here? Tikati zvichemo tinazvo. Munhu wamuri kuti haapo mamudainza haapo ungatinaye mukorido muwani mukorido mekoti. Zvanzai watamudainza katatu dzokerai ini kumba mundokontinya muchiita zvinenge muchiita. Vatadzokera kumba. Tadzokera kumba kudaro. Takazoona futi tadainzwa kwa headman Chendambuya. Kunzi masungiswa nawamupfunde. Vataita zvinodiwa izvozvo kunzi uyai kudare. Tikabvisa mari dzedare kwa headman Chendambuya. Wachendambuya wakatonga nezvakanaka. Zvakanzi kwete handei panzvimbo. Tindodainzana wese wana musoro jena vanoziva nezvenzvimbo iyo. Headman Chendambuya wakauya zveshuwa. Tikaunganidzwa tese mabhuku 3 zvimba go mugadza. Kubva taunganidzwa headman aisada munhu aida munhu ane 70 years and above kupa umbo padarero. Yakazvitonga yega nyaya. Wese ngana above 70 years aingosimuka aita kuti aiwa gadheni rababa wavo riripo. Hawazi kuririma. Magadheni atikurima isu takapuwa negovernment. Magadheni aya ane chibhorani cheirrigation.
twanzi aiwa haungaitewo zvinhu zvakasoitwa kare woda kuzvichinjurudza after 50-40 years hazviiti gongo ripi nguva yese baba wako vari wapenyu ngechegovernment yetimetenda mbuya bvawapa mutongo wavo twanzi aiwa vanhu ramba ini muchirima chigadheneti saka tine judgment yekukoti tine judgment yahetman panyaya idzodzo hetman wakasvika panzvimbo wakazvionera wega wakadainza wata musoro jena wenzvimbo nyaya ikatongwa munhu wese aripo saka uya surprise now kuti nhasi wamupfunde futi wauya futi pamambo makoma tiri kutaura isusu garden nekuti maproblem eyo haaperi. Tiri kutaura kuti garden iyi munda wawo unogumira uku rwizi ruri kudzasi uko pakati perwizi nemunda wawo apa ndo pane magadheni enyu apa. Dispute iyoyo kana yakadaro haiperi nekuti takazviona isusu kuti munhu akaenda kugotsi kwemunda wemunhu kuuya kuita garden kugotsi kwemunhu dispute yacho haiperi nekuti uyu anenge arida access to the river. Zvaanoda access to the river it means akupfuura nekugarden nemugarden risiri rake. Ndokubva taona kuti isusu wetland munhu wese ane wetland kuseri kwake ngainge riri garden rake nekuti ndo zvinopedza madisputes. Nekuti ukauya ukaenderwa kugotsi kwako iwewe worked neyo tikaona kuti madispute acho iyayo haaperi anoramba ari ngori madisputes asingaperi nekuti munhu anenge akakutsika kugotso iwewo hauna access yekuenda kuriver nekuti munhu wese anenge achifanira kuita access to the river. Saka ukapauya manje uyu achida kuenda kurwizi anoenda sei iwo munda wake uchiperera pamusoro imambo garden inini ndiri mukoma wacity. Garden iri takatanga kuririma 1983 makore baba wacho vari wapenyu to the extent yekuti garden harisi rababa wake iye uyu nderababa munini to the extent yekuti baba wake nababa munini vayo vaisatowirirana vaisaonana kana kunhamana kuyawo but we are surprised now it comes achiti munda ndewake hausi munda wake from 1983 kusvika now this 41 years. Saka garden ranga riri rababa munini wake isusu history yokuti nebaba munini ini pandakaberekwa ndozvautaura kaiwo urikuti garden ranga riri rababa munini wake baba munini wake ndowanozvemunda iwoyo wegarden urikuona kuti chii mirei mambo varikutaura tiupa evidence from evidence from what ndakazonzwawo inini kuti ranga riri garden ranga riri rababa munini wacho then kubva razoita change hands vana baba wangu vakazopuhwa nani nasabhuku garden iroro 1983 isi takatokurawo tichitori imowo mugarden imomo saka takatozoshama 2019 waakuuya wakuti garden nderangu. Mazvita pamusoro iyi imimi zvamakapiwa gadheni imimi pamuri kurima ipapo zvamakapiwa avo vari kuti mutori nemimango yavo zvamairima mugarima makaonawo muine mimango kuti mune mimango aiwa hamuna mumango ko tikavhizita tikaona muine mimango hamuna mumango mutauro uri kuti makanga muine mimango hanzi mune mimango yatokura tichikura daubvira tamboisa mumango hamuna mumango urimo zvandikuona ndibatsire watauro vari kutaura kumasure. Gadheni rababa munini wangu riri pamasanga pekarwizi kanobva kurutiwo kune kanobva kuriyo ndo rababa munini wangu iroro nanhasi rakadaro harina kushandisa
nemiti yacho. Ndo baba munini wakatedza baba wangu. Uyezve kutaura kuti hanzi taisafambidzana, isu taindofudza pamuvudza baba munini. Baba munini wedu waiti kana wanaiwa wachibva mumunda waiyozi wanda mvura mumba medu. Zvino handiziwa hangu kuti wekenge wabarwa here mazuva ekukurisana kwababa wangu nemukoma. Ndandapfuurira mberi kuti gadheni redu ndo rakabatana nerababa munini wedu. Mugadheni imomo kurutivi kuri kurimwa nana wamwenga kune madziva matatu etakachera isusu. Kurutivi kuri kurimwa na wachiwaya kune mimengo. Gadheni munda uri kunzi hausi wamufunde baba wababa wangu inini ndo wane munda uri kupinda mugadheni. Ndini mufunde wacho, ndini mudyiwe, ndini nhaka yacho. Ndo nhaka yangu iyoyo yasekuru wangu, yababa wangu, yababa munini wangu. Ndini mufunde wacho. Hakuna munhu anokwanisa kuuya achisikopfekera pakati pangu nasekuru wangu whether tainzwanana kana taipesana. Hazvini nani izvo. Iropa rangu ndiri ropa rawo. Ndinofungidzira mapedzera munobvita nyaya dzemadispute kuita koti ndo kuenda pamusini nekuti kunonza takuda kunzwa ndokwatinoda kuti ndosvikake mibhodze tonzwa ivo vari kutaura kuti pamengo iriko, vari kuti kune madziva awakachera aripo. Zvese izvozvo ndo zvatoda kunzwa kuti ivo vanoti chii nazvo. Iyo zvekuti uyu haawirirani vanorwisana wemhuri hatingazveki, nekuti kana tichitoti ndezvavo ndivo vanofana kudya nhaka yacho. Wedza vakamborwa vakadii, nhaka ndeyavoka. Isusu hatingazoti chii, nhaka iende kuneyo. Ini ndinoitwarira zvitemo. Ndini ward 5 councillor Machenda. Dispute yevarume ava ndichitarisa indakazobva 1950 ndinoiva kuti kana ndakati uitawo makore pasvava. Ndini councillor anochidemo ward 5 Chenda nena chidemo. Nyaya iri kutaurika izvi ndakandopresida, ndakazodaidzwa musi waenda changamire wedu nenge Ishe Chenda Mbuya pazvino. Kanzira hatingakusiyiwo kunze nenyaya dzirikuitika munheni. But before that, pachangamire kwanenge kwa Ishe Chenda Mbuya ndakapinda daidzwa. Munozwa zvamuri kutaura zvekuti changamire. Wanonzi changamire ndeava ndizvo mama. Ishe wanonzi Ishe hawazi changamire ba. Kana mukamuti changamire tinde kuwa kune mumwe mambo wamunoenda. Mambo ndiwava. Ndio wanonzi changamire. Kura kwandakaita handina kuuya kana ndazvarigwamo ndakurira. Nyaya yekutaurwa nawamufunde zvakangoti umei kuti tizvipatsanure kana kuti tizvijekese. Vamufunde apa mugaro wemunda wavo unondosiya kunze kuine nzvimbo dzakasagwa nasabhuku zvimba, probably ndofunga nekanzuru here nevaipega vaya, kuti ya nzvimbo hakuna rwizi zibani. Right, zvariri bani kudaro. Vamufunde ava ndakaudzwa nyaya yekuti vari kuti handichadi munhu kuseri kwangu kweminda iyi, panogumira mugaro wemunda wavo. Nyaya takaitseketedza tikafamba mimengo yavari kutaura iyi yekuti mimengo yatosimwa kune vabhikozi muri kuona vairi apa vairi nhasa, asi vakembengo vasungiswa vari 7. Vamwe gore rino ndokutadza kurima kusaona apa padare rineri. Vamufundo uri kuti vanhu ivo vakabvuma kuti aiwa isusu hatisi, asi gore renzara vanhu ivo havana kurima magadheni umo, hamuna chavakadi. Saka vamufunde vakatarisana nevarume vairi ava
ndo vanenge vakaita production mumagadheni avo. Pane magadheni 6 handiti ava ndo vakaita production, saka ndo wavari kudzingirira nawo. Right, kanzera imimi Wamfunde vari kutaura zvinhu zviviri. Vari kuti kune madziva avakachera ari mumagadheni, kune mimengo yavakadyara, michero yavakadyara. Magadheni aya amuri kutaura aripo here madziva anoratidza kuti akacherwa? Ndotangira pamumengo. Kuziva kwandinoita Wamfunde, vanonzi Wamfunde baba waivava, akari mugadziri wemaochard, asi mimengo iri nechekumusoro kwete mugadhi raMwenga, kunowanikwa mimengo nekumugadhi kwawanikwa Chiwaya. Kana mukaiona mimengo iyoyo, mimengo ichangosimwa zvekuti Wamfunde baba wake uyongonisarira wamweni avasaisima zvakapusa kudaro. Touya pamadziva. Munhu achingoita gadhi rake aichera tembo, aita gadhi rake ochera chi ipo pamagadhi epo ndo pane gadhi rasabhukuchimba. Tiri kuti madziva aya sekutaura kwaari kuita ari kuti ndi akacherwa nababa wangu. Aripo madziva gadhi rimwe nerimwe rine dziva ravo akacherwa. Vari kuda kuti madziva aya akacherwa nababa wangu, nekuti tiri kutoona kuti kanzira imi mune interest, hamusi kupindura zvinhu zviri chi madziva. Varikuda kuti no pamagadheni apa titori nemadziva vati matatu akacherwa nababa wangu, ataichera isusu tichitoita magadheni ipapo. Hapana madziva. Madziva aripo ndiwo iwo vanhu vane magadheni. Vakatopindura kuti zvavakapiwa magadhi ava vakaonawo mine madziva here, ndofunga ipapo handingapakwanisi kupapinda kuti zvavakapiwa wemi magadheni naSabhuku-Zvimba. Vakapiwa naSabhuku-Zvimba. Yes, naSabhuku. But imi muri vakapiwa naSabhuku-Zvimba vachiti baba wangu ndiye wakapiwa naSabhuku. Wataura muno makati magadheni aya ndakatozvarwa baba wangu achitaura. Imi muri kuti wakapiwa naSabhuku-Zvimba. Kana munhu akuri magadhi mumutunhu anorima. Aiwa urikuona makuta kuti ndakatanga kupiwa nani naSabhuku, but uyu ataura ega kuti aiwa yanga tori nhaka yandakabva pana baba wangu. Imi maakuti wakapiwa naSabhuku-Zvimba. Whereas uyu arikuda kuti inhaka yandakadii yandakabva nani kuna baba ichiuya. Imi muri kuta kuti aya magadheni akatanga newakomana wakapiwa matika wakapiwa awa akapiwa kune awo ndo wakatanga. Ndima akachera madzime nemi. Aiwa ba, uri kuwakota rongo. Hanzi kuti vari kuita hanzi makapiwa imi kwete hawana kudaro ba. Ndo zvawataura ka Kwete ba. Usawarambire kanzera wati wana baba wawo wakapiwa naSabhuku. Ndatovabvunza ndikati ndiwo wakapiwa here wakomana awo akati hongu. Tamuri tese panapa. Tichitonga tinoinzwa munhu chaatanga kutaura chokutanga ndo chine chokwadi, noti kuti chaanozogadzirisa. Because ndatomubvunza ndikati wakomana awo ndiwo wakapiwa here naSabhuku-Zvimba zvikanzi hongu. Ndati wakomana awa handauti muri. Wakomana awa ndatoti wakomana awa ndo akapiwa here naSabhuku-Zvimba akati hongu. Uyu mugadhi inzwa ndo zvamungadai mataura wakakura vari mu but mati wakapiwa papotseka kunzwa magadhi akapiwa nababa wenyu takamukurawo tiri sandizvo zvanhu zvinotaura kanzera. So he is not a credible witness. Nekuti uchitaura tinoda consistency kunzwa chi. That's why tiri watongi kuona kuti munhu ari kutaura chokwadi here, ari kuenda nemo here. Isusu tasiyane kokuti vanokumboti chimbobuda apo utaura. Isusu muripo
but uripo kudai zvotechitoteerera zvakanyanyisa kuona kuti ari kutaura nyaya yake asingatenderudzi asingadii ndiani. Ndo patinosiyana manje nemaheadmen. Hatikuti buda otaura uyo totipinda todhidzira kuti uyo ataura zvakati uripo tichikubvunza zvauri kutaura kunzwa kuti zvine consistency here, uri kutaura chokwadi here, uri kutaura manyepo here. Saka tichibvunza mibvunzo iyoyo yatenda bvunza toziva kuti matsotsi anozoda kukoreka. Nemvura saka yakapusa kwamuri vanobva kubvunzwa zvakadai atine zvatiri kuda. Ndimbobvunza futi imini wemagadheni muri kuti ndei ava vari kuti mune matsime akacherwa nana baba netichiwa diki. Imimi pamakatanga kuti ndimi makachera matsime rini pamusoro imamo makachera here kana kuti kwete makaona matsime ari mira ndikupindure ipapo wati wamfunde wati mugadheni mune matsimbi mangani 3. Inini mugadheni mangu hamuna matsimbi 3. Mune 1 2 3 4 5 6 akacherwa newabereki wangu 5 6 akachera ndiani ndakangozvarwawo aripo akacherwa muziwa akachera. aiwa ndikubvunza nati munoziwa here akachera. wabereki wangu uyo hati haazivi. hamuzivi kuti ndiani akachera. aiwa wabereki wangu kaindakaitainheriti iwe shamwani ndakaita inheriti iwe pamusoro unozwashona here mbomira imezi muri mashona here kwachenda mbuya ndinde kwamakoti ndinokuziva kainini ndokwakaurwa nzadzi yangu inini. Gadheni renyu iwewe matsime auri kuti mune matsime 6 unoziva here kucherwa kwawo kwete. Saka uyu usamupikize maningi vhiti iyoyo ndedu iwe hauzi kuziziwa kuti tsime rauri kusenzesa rakacherwa nani. Uyu ari kutaura kuti tsime ramuri kutisenzesa iroro nderedu. Ndakatorichera tisi takatochera ramuri kurambira iroro nderedu. Imakazowedzera mamwe asi ane 3 matsime akachera. Andirunzwa ukataura nyaya soka uchikabvunzwa iwe otanga kutaura nyaya hausi kuziva nyaya. Kana wabvunzwa taura straight mukoti ingandimuburisa mandoini paitsimura mubamwe ngoti makutana ii ukabvunzwa taura. ingangoti magadheni aya from 1983 ndo paakatanga kushandiswa redu isusu ndo patakatanga kushandisa kwamwenga. From 83 anababa wangu wari wapenyu. We never had any issues until 2019 pawakazouya wamufunde wakuendesa kesi pawakauya koti kwamajistrate pakaitwa default judgment because nyaya dzematunhu nemayo kumejasiti havatongi ndo dzemasabhuku nemadzishe nechi nyaya idzodzo ndo vanoziva mayo. Saka takachikumbira ipapo mambo nemaziviro enyu amunoita kuti it's now from 1983 kusvika nhasi pane makore toti 41 years dzaapo. Isu takangokura tichingoti ndo mundau yedu iyoyo ndo patoita gadheni until wauya muna 2019 wachiclaima kuti gadheni rani but ana baba wari vapenyu ati vanambobvira vamboda kuclaima that piece wantonima magadhi ava wainawo aripo izvezvo wari kutadza kurima aripo magadheni iwayo. Mazviri achangamira ndingada kuti ndibatsire hama idzi kuti wari kuti nyaya yakaenda kwamajistrate ikatongwa pakaitwa default judgment hazvisiri zvechokwadi. Zvakanzi munhu amangara
haapo. Saka tiri kubvisa parole kesi kana akuda kuti izotongwa zvakare anoita reinstate. That haisiri judgment. Nekudaro nyaya iyoyo ndo payakazoenda kwapera nguva ndikazoenda kwaChendambuya. Chendambuya wakatondobvunzawo kuti zvamuri kuti yakatongwa tipei judgment yacho. Zvikanzi judgment hatina. Judgment dzinogara kumai kwaBeja Street. Ndo zvakataurwa padare musi iwoyo nawamwenga waduku avo. Topfuurira mberi nyaya yekutiyo kwaita makore tikatarisisa tinoona kuti makore angawapo asi haasiri makore anotaurwa nemutemo kuti uninterrupted 30 years ndo zvinotaura mutemo. Saka kana pakaita gore rinenge radarika it's an interruption. Kutaura kuti pakutanga kuregwa futi makore ekuti 1 wamwenga waduku wakaenda ku South Africa handiziva kuti ungaine passport here wakandogara makore baba namai wakashayika wariko garden ndisina anorima wakachizodzoka pawakadzoka wakandogara kuHarare ndipo wakachizorora waroora kwakuchizoya kumusha garden risingashandiswe ndo interruption iri iyoyo. Saka kusvika pazuva ranhasi hapana kana a continuous period inonzi magarden taishandisa inosvika panyaya iri pamutemo yakanyorwa pamutemo kuti 30 years of uninterrupted occupancy. Mazvita Changamire. One issue yekupote kwamagistrate ichokwadi kuti nyaya payakaenda kwamambo Chendambuya kwaishe Chendambuya about 2-3 weeks ago judgment yakanga isipo ini ndoshanda kuHarare. Ndakafona tikati tine case number yakati tokumbiro mutipochi judgment zvinazino makezi a2019 takamuva recently. Saka zviri kuma-archives saka muri panguva yekuti tese titsvatswe. Saka nhasi ndakwanisa kunotora the civil case record yejudgment yacho. Saka yanzi masikati anaya magistrate kana waripo wada kuti itaipwe wosaina wesa chitima judgment yoite wase yoitwa availed. But May 1 kuti muone zvakanyorwa panapa izvi kuti pakaitwa default judgment. Why? Because it was struck off the law. Applicant haana kuuya kuzoona nyaya yake. Saka judgment tokwanisa kuzokupai iripo iri kutogadzirwa izvi. Ngaise contribution pamusoro yemambo maitawo zvakanaka mukupota muchitivhura pfungwa. Pagere baba munda wavo kuti ndewawo ndauchidzokawo kuhistory yezveminda. Munda wavari kugere makare tisati wana baba wedu wana sekuru wedu vasati watamba engeri minda yedu. Ndakambozvitaura futi padare kana sabhuku vanozviziva wasati watamba kubva kutanda minda yawagere wakazopiwa nasabhuku zvimba yakenge iri minda yekwamwenga yekwanyazema. Wawazotamba wakwakuenda kwamurewa. Pane chakaipa ndingati nhasini wamufundi webhai paminda iri mwana nasekuru vangu zvinoita. Nguva yega yega kunoiswa mitemo yeChangamire. Pari kunzi ipo wakatora wamufunda wakagara mumunda wkwanyazema achizi chokwadi ngepamusana pekuti pakasvikira wabereki wangu wachisogara panonzi paChekeche next door neighbor yedu nanhasi. Iwawo ndo wakatoti tezvara sezvo mauya inini ndakuenda kwaChirenga imi michigara ipano hatina kupuwa nasabhuku ba. Uyezve
changamire mungada kuzivawo zvakare kuti bhuku rekwazvimba rekenge riine mhuri 3, kuti wekwazvimba, wekwachekeche, wekwamufunde ndidzo mhuri chete dzakapiwa minda yemaeka. Wese wamwe vanhu wese wakazouya mumasure, mapatriarchal lands mazvimba imhuri 3 chete. Wese wamwe vanhu vari kugara wese kana dai wakadarika 100, mutemo unoreva nekuprotecta kana kuti unorayirwa nepatriarchal lands kutaura kuti unosiyirana newe mhuri iyoyo iripo iyoyo, ndo zvinoita mutemo. Saka kana munhu akutaura kuti kubesu kwemutemo kweke mbenge kuine wedu womutemo waitwa superseded kana kuti wadarikwa nemutemo uripo nhasi wemapatriarchal lands. Saka nyaya yekuti kwaisombogara wekwamwenga baba wangu inini vanonditaura kuti takagobora minda, zvinezvi plain lands, takagobora minda. Uyezve ndingada kuti ndibatsire hama dzangu dzekwamwenga kuti wavari kutaura kuti waigara patiri kugara, handipo waigara kunonzi kudongo rekwachimutuwa, wengu ari mubhuku rekwachimutuwa, kudhuze nekwamugadza 1. Wana chimutuwa wasati watama kubva ikoko kuenda pawari zvinezvi. And izvozvo zvakasoitika kare isu tisati tatombouya kubva kutanda. Patakauya tikapiwa minda ikaiswa mumutemo yenguva iyo yainzi yeSouth Rhodesia, ikasvika muRhodesia, muZimbabwe Rhodesia, nhasi uno mutemo iwoyo uri in application wekuti mapatriarchal lands ndeanoramba ari mumhuri imomo. Saka zvekureva zvekuti takambenge takambodai pekezenge pakazodari zvisiri pamutemo hazvitauri chinhu. Zvakagumsira mune makuwa edu mawagera. Saka zvinondishamisa ndezvekuti zvinoita here kuti ini ndinodoti nhasiwo matongo avo ari kokutanda akataka kugara machendambuya ndinyazema nachendambuya wakarorerana. Ndiri muzukuru mukuru kwachendambuya, tichibviswa mumacheko tichipuwa kugara machendambuya. Mawagere munda ikwedu tikawasiya wedu wachirima, nhasi nondotini naiwa mfunde buda imo munda mawagere ndemaseko wavo. Ngatisapinze nyaya dzakanyanya dzisingane titaure nenhau yatiinayo at hand, nhau yemunda. Saka inini I think I need kuti nditongouye tionesane mamiriro akaita magadheni aya nenhau yekuti hatitarisiri kuti kugotsi kwemunhu kuende umwe munhu kundoita gadheni rake, nekuti zvinopa maproblems nekuti munhu wese anoda ruzivo. Saka uyu kana aine munda uchigumira apa poita magadheni kuseri kwake, then zvine hondo dzisingaperi, nekuti iye uyu achadawo kuti ange achiita access to this water. Saka anodzisvika sei? Haangapfuuri nemumagadheni menyu, munotorwisana. Number 1. Number 2, toona zvakare kuti zviri kutaurwa kuti mune makomba akacherwayo. Ichokwadi here kuti makomba acho aripo, mimengo yacho iripo, yakura sei? Tinozviona izvozvo, toona kuti tingabatsirani sei. Iwewe wati mune 6 madziwa, then uyati mune 3. Dziwa rawakwa nezuro rinoonekwa kuti nderazuro here. Asi maoriginal akawakwa anoonekwa. Zvese izvo tinozviona. Saka ndichada kuti ndouya rini, asi pane pakuda mari yepetrol kuti ndiuye. Handingambotumi machinda nekuti notoda kuti nditosimuke ndega. Right. Mobvisa $50 ndouya.
ndinge ndine chichemoyo changa mambo takauya kuno kukoti tasungiswa tiri 6 nababa tikabvisa mari yetransport ikaita almost $100 wakaramba wapinda mukoti tikasungiswa kwaheadman Chendambuya tikabhadhariswa $30 edare nyaya yakawatsikirira futi nhasi tauya futi pano $20 ndenge ndiri kuchemowo ipapo changamira kuti nyaya yatakamboendesa kukotu tikainkwaya maexpenses edu munhu akaramba kuinga kupinda mukoti tikaenda kwaChendambuya yes ndokuti kukoti kazhinji nyaya dzemayo hadzitongekiba nekuti inhau dzematunhu dzinofanira kuti dziperere pana mambo nhau dzemaland disputes kumareserve dzinofanira kuti dziperere kuna mambo saka nekuti kukoti haiyekiba nhau dzematunhu magariro edu kumareserve haifanira kuti pakatoita dismissa kuti ngaende kunani kuna mambo kuti idi indoonekwe ikoko nhau dzemagariro edu emareserve ndiwo mutemo wemuZimbabwe. Mazvita Changamira, ndingada kuti ndiunze muono wekudzidzisa nekuonesa kuti panotaurwa kunzi munda wemaeka unopinda murwizi kusvika kurwizi chisingabvumirwi chaisabvumirwa paiswa chainzi chipurisa chaicherwa ivhu kuti haufaniri kurima kudarika chipurisa ichi kuenda kurwizi chairambidzwa kurima kusvika kurwizi asi nzvimbo iyoyo yaikwanisa kushandiswa zvimwe zvisiri kurima saka kutaura kuti nzvimbo ndeyemuridzi wemunda ndozvatiri kutaura kuti kugotsi mutemo wemuno watinoziya kugotsi kwemunhu hakupuhwi umwe munhu chigadheni nekuti zvatiri kutaurai madisputes tagara nawo madisputes aya kuti apere kugotsi kwemunhu hakuendi munhu nekuti munhu uyu achada access ofota anouya here achipinda nemugadheni mako hazviiti saka takatoisa mutemo wekutaura kuti kugotsi kwemunhu hakuiti chigadheni reumwe munhu nekuti one zvine hondo mopedzisa maakutemana maakuurayana saka we protect that kuti takatoisa mutemo wekuti kugotsi kwemunhu tsvaka garden kwete pagotsi peumwe munhu nekuti munhu wese kureserve anenge achida access yerwizi saka kana wakuuya wakundiita chikirimbani kuseri kwangu ndinosvikawo kurwizi sei mazvona so ndo zvatati tichauya toona nekuti ndosaka madisputes asingaperi saka panoda $50 kuti ndiuye nobhiswa ride kuti ndiuye ni changu chichemo mambo yokuti gore rino ratararama igore rakaita uchibatanidzai mimi ma25 unobvisa 50 nekuti ndiye complainant arina kuti abatsirikana pamusoro imambo wadii kuti wambobhadhara makosi awakaindikeya vanhu wakauya pamanyaya haisati yapera ka kuti uzonzi bhadhara hunge wanyiswa nyaya haisati yapera saka edu judgment yeheadman Chendambuya yari pasi saka nitauri tiri kuuya kuti ndipedze so do you mean haasiri chief alright do you mean kuti maChendambuya mune mabhuku 50 to 54 hapana bhuku risina magadheni
Do you mean, are you going to change the format? ndo zvacho pane dispute kana wachigarawo kana wakanyarara hapana nyaya. Nyaya inoita chete kana paita chii pasina nyaya hapana nyaya, pamwe vanenge vachiwirirana. Saka isusu umambo tiripo pakugadzirisa zvinhu zvine unyararo forever. Zvinoti kuti tigadzirise zvinhu zvinoita kuti mangwani munoramba muchidii motozotemana mokuti makauya kuno oro zvachidemo zvekuti anouya achitaura zvaega. Right, so mobhadhara rini kuti ndiuye? Inokwanisa kutumirwa neiko cash? No problem. Alright, inokwanisa kubhadhara I think by Tuesday, Wednesday, tokwanisa kubhadhara 25 to 1. Okay. Yes. So that mwamabhadhara this week ndenda kuya kana weekend. Makasunungukani inotera yacho. Wabhadhara Wednesday, Thursday ndo yamaviri weekend. Totaura namabharani ane manhamba enyu anditi anokufonerai kuti ndikuya kangu ndofonera ishe mango dzangopinda mopuwa nhamba dzangu namabharani kuti ipinde direct. Okay, very nice.